Zvino takagara pamwe chete nababa namai timbokurukura pamwe chete. Baba pachipamwe chokwadi. Tanga tichikurukura nemudzimai wenyu vari kutionesa kuti kwamuri kunyange zvese zvaitika vana vari kuramba vachitongouya vachikuonai, uye imimi mukurwadziwa kwamuri kuita still mangoramba makabatana nemudzimai wenyu. Mungada kutizivisa kuti sei masarudza kunge muri munoramba makabatirira pamudzimai wenyu kunyange matambudziko esawa auya? Aiwa, nemudzimai wangu inini ndaigara naye zvakanaka. Wakonzeresa dambudziko irori wana iwawa ndo wakonzeresa dambudziko. Nemukadzi wangu taigara zvakanaka. Inini andatofunga kutoti kana dai nyangwe zvichinge zvanetsa ndongotongowapa peace order yokuti wasasvike pano pamba panapa. Alright. Ndoda kuti wakasvika panapa ndakakwanisa kuwapa peace order, ndinoona zvinenge zvakasununguka, ndoda kuti wachazotopedzisira wazotondiuraya wana. Kuti moyo wakandishandisira wanga asingafaniri kundishandisira moyo wakadaro. Alright. But kumudzimai wenyu mungadawo kuti kudii kwavari kunyange matambudziko ese awa akukomberedzai kudai akonzereswa nevana, imi mungada kutiwo kudii kune mudzimai wenyu? Kune awa handingapegudha. Ndoda kuti ndine zvimwe zvinhu zvandichiri kusecha. Ndoda kuti pane painopa gudha kumukadzi ndisingazivi ndakatowandirwa nehweseri. Ndoda kuti banga rakashandisa wana wavo harisati rabuda apa. Ravakandicheka naro wana wavo. Ava vana venyu imi vanti ndimi makarera vana? Kuti ndingatifute wana wangu baba. Ndoda kuti maitire wakaita wanga rawakandipa wakaratidza wanga richeka ukama. Asi nhoroondo ndimi makavarera kuti vave varume? Aiwa, no problem. Ndakavarera zvakatodarikawo zvakapfuura. Ininiwo ndinongozvigarirawo nemhuri dzangu idzodzi dzandaita nadzimai avo. Kana zvichinziwo vari kuremerwa, panenge pasina chakaipa nogona kunowasiya kwaamai wavo, inini ndokwanisa zvangu kugara. Ndoda kuti wana ndo waakurwira inini, waakuitira shanje inini, waakutumiwa kana kuti nababa wavo kuti endai munorwisa baba wenyu waya wakakuchengetai waya vachida kutora advantage. But tiri papo kababa, vana ava ndivazotopanduka vakura sekutaura kwamaita? Hapachisina pawachaita zvakanaka. Banoda kuti Jesu chaiye akapandukirwa newadzidzi wake. Jesu chaiye akapandukirwa newadzidzi wake. Hapana pawachaita vanhu vari straight up. Watowapa short tempered kwandiri inini zvokutoti anogona kungoti kadenya vakatongosangana neni pasango anogona kungondipfudza. Ndoti handina basa. Saka nyaya iyi yange yakasvika mumapurisa here? Uye mapurisa vakati kudii? Mapurisa vakati endai munogara pasi mutaurirane pachiwanhu chenyu. Kana musina kukwanisa kutaurirana pachiwanhu chokuti wewe mudhara wakwanisa kubhadharwa mari dzako dzawashandisa dzezvipatara kusvika muzotaura pawanga wakakuwadzwa newana ava, wanofanira kuripa wanga iri ravakakukuwadza iri. Saka yakangohengewa kumapurisa. Ndikachiti aiwa ndichaenda kunotaura navo. Saka pesa apa vanga vachiti baba wavo vari kuuya, wakavapa chiwindi chokuti vandicheke. Saka tiri kuti tiri papo imimi makazosvika here pamakataurirana nevana ava, uye baba vavo kwavanga wakaenda kwachona vakatiwo kudii? Foni haatauri neni pafoni, anotaura newana wake, ndo ari kucommunicata nawo. Inini haasati atombondifonera kubva ndakuwara. Akatondisiya kuno ndakatokuwara nditori kumubhedha. Saka havataure kana saka vana vakazoripa here kana? Wana havasati varipa. Asi makagara pasi navo mukakurukura? Wakati zvanzi izvoni kana mari dzavo dzauya mhene wokwana murehwa kwavo wachakwanisa kundibhadhara mari dzandawesta dzese dzekuchipatara. Ndoti zvinhu zvakatondibvisa mubhajeti yangu izvozvo. Ndoti urwere uyu nanga ndisiri murwere nandakatosimba zvokuti handigare pasi, daiso nditori kubasa. Apa watondidisappointa, hapaisina kwandichashanda. Ndoti machekere aakandita zvokuti kana bhandiji iri makariona iri ndikakubvisira mukaona machekere aakandita akatondikrosa musana. Saka ndichiuyawo kwamuri amai,
zvaitika izvi pakurarama kwenyu panapa pamba, zvingava zvekudya nezvese zvemararamiro amaiita, ndezvipi zvamungati izvi zvachinja pakurarama kwedu kwataiita? Pane zvese. Alright. Saka vana ava havasati vakuudzaiwo here imimi kuti vachabhadhara sei kuna baba sekukumbirwa kwakaita kuti vange vari vanogadzisa nevana? Havasati kangunza kumira baba vacho pano endo pachataurwa nyaya. Vakati vari kuuya rini? Handisi kuziva. Havana kana kucommunicate. Saka imimi hamutyi here kuti dzimwe dzenguva pamwe baba vanogona kungomuka vakati vanhu havasi kuda kutaurirana neni? Hamusi kutya here kuti vanogona kungomuka vakanoripota nyaya iyi? Idzodzo dzinotovabata pfungwa mazuva ese. Imi munodzorodzawo muchitawo kudii? Nditongoti tongomira baba vacho kuya kwaanenge atendera unoti kudii. Asi sichiri kurambawo zvakakubatai pamwe. Hamuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa, nyaya yakaitika nguva pfupi ichangodarika. Minoti mimo munotiwo kudii, tingabatsirana sei nehama idzi nedambudziko rakavawira? Aiwa, pari zvino ngatirambei tiripo tinzwewo pachirongwa chinotevera.